wedzera ona blasi ari kufamba ukazotora mari kuda kubvunza izvi aiwa waya uchifambisa queen ichi kudzi queen ichi Princess Biwat. Maratumidzirwa nani? Wakaipa Princess Biwat. Tangonzi ngoutaita manukunuku. Yazoibva. Yaibva Aiti. Apotsera. Aiti ane moto. Ramba wakadaro princess. Mara chero muomwe manje ani wonga yacho ndadza kupinda. Aporisa ari paside anoona ngokenesa ichi. Akazona kuseru uku wajuna diva spa kwa mzingura akona kudaro wasati waibata kamari yacho me and bricks nozotsemura wakaipa Princess Biwat. straight from nirikini wakapfura mabhambe ese ariko kubozi varikobo kamatsago kutozviziya zvinhu nemasaladi variko Aenda kutenda ka 15 yangu ndachinja kuti madola. saka takati Nyama wangu asana mbopiwo. aupinde kamazvijoji Ana kanikiresi. ngorwa Rusape kakawanda kuti. Vanowaenda kushop. unoita tena kavanhu Kana ka gold tip. asi patinenge takanya kamunoita mutitipawo kaunofanira paunombopinza mvupa nokuti makazodaisoka aiwa uyu ane mvumo yekutaura vamwe havasati vane mvumo kana uchida une tuvanhu twako unongoti plata takusotera chete tongokachuna unongoti nhingi nanhingoni zvasini mawani parare sa blandina muda kuti akusoterei anonzi blandina uwanise mbizo nimwe joni okay awasiri blandi yevu kawani Atanakirwa pa Tuesday so much. Achinotora chiri boma izvi. Anotendereza chawo. pa Tuesday apa Tuesday chatatoshakana plan kuti Tuesday toita sei handiti no we've got a plan aiwa keep up the profile bricks watawi Anasonakirwa chimari ndokumaya kwesitende yakadaro. Anotambudzika tene. Pa Tuesday akapinda. Start nayo. okay 2 minutes 2 seconds then zakwana nechiwedzera chacho chakaipa ava ndo vanonzi baba mudhakisi ndo vanohodha zvinodhaka zvavachisa mumao toziva tochikora tosotwa Magetsi angaenda nanakuvaenda generator because tine big dance hall. Tina queen akashaya futi. Lavenda. but kwava vamwe vasikapotsere ndaya ava siapezera tangokazana kuti mabiko tikaona mabedroom tonongonakirwa yega She's the lady. zanenge ari maspecial She's a hero. Asatafa munhu. apa overland soka ega ndivana vanototirakidza kuti ingire kune zvinhu zvikuitika bhozi vamwe tutogati ameno Kama ina mori kuti munhu akaendeko wasito adzoka kana kutumira kana tsvairo kucharisamo masana mbozone. kana chimopo Kana chimopu chakanyorwa. ko uya wako wekuti achakutumira mari bvangomupedzisa uya pamwe zvakamudzvanya bhozi handiti pamwe chemberedza adzikukirara kavasina kutamba navo saka stiri achaita bho achawana Madman ndandakangana pane nyaya imwe iri kunetsa yasetu. Setu wa Paratai. aiwa hatisiri kwatiri mai manje haisi mudariro iyo wotangidza nyaya yako naboris chibaba chenyuchi one Tuesday ani nhasi ndani 24 February. ya Chirwa super. ndibaba vangasvikira ni mari 24 yes president azvara mari mwezi Makandipota. musa 21 na 22 andangati 21 angati chiku Saturday 24. Makandipota ndakazvara nana mugabetituta.
Ana kule John vanoshiya kuti birthday rakadhibha kaini. Maita boys. Eva tutenda kwa Celebrate futhi ka birthday ramdala. wala